chokwadi kupokana nemutongo wandakapuwa wakataurwa nemurume mushure mekunge mombe yangu yadya munda make. Murume uyu yaenda kudarikwa sabhuku akati ndoda masaga 4 ekubhadhara ndobva ndati handiyakwanisi. Zvakadi kuti tiende paground pakadya mombe totaura tiri paground vakapokana masaga 4 echibage. Mate? Kweti. Kaviri. Vai jogar 4 bags de chibage. Izozo. 4 de musu. Zvakachadwa chinhu ndinofanira kubhadhara 4 bags dzemuso wechibage. Saka inini akatoka nyaya makamboenda naye kumutemo havana kusvika kumunda. Ndike mabvunzo kana mombe dzisinge dzadya munda momunhu munoripota kuna kudomain ndiye angakuzoonga anonga kuzoona inonzi assessment kuona kuti pakapinda ndoo yakaita sei, ene yakadyiwa mombe yakakura sei, pakapinda fertilizers chichi akarima nechi kuna kuti nesingambotoke nokupuwa kuna mambosuudza wasuzwa mombe dzako dzakadyiwa munda maningi pakana fertilizer chichi zvakati mari yacho yekuda panapa ndizvakati kana masaga urikutaura iwe aizvinyorwa masaga mana kumusi ndokusaka ndayakupotera kuno kudare guru rachangamiri matongerwa mukuru wangu anzi masaga mubenyanga zvikandizei agara nepasi ndo akadyiwa inini ndindakadyiwa magara sei ayo akundi yakayakema mitombo watakapona yabva yakutsikana nemitombo takaodaidza munhu wealex ng'ombe yomurume uyu ng'ombe yomurume uyu yakadya munda mangu kasingaverengeki zoti kana ichitaura ndiri pano kubva kari kamhuru mai vakene vakakabereka vakafa handiti vafa ndobva kamwa pang'ombe yangu inini kusvikira kakura kakuziva kufura sora kachimwa pang'ombe yangu ini kusvikira ng'ombe yangu yarumura rai yarumura kuti kazive kufura sora kakatanga nechibage changu handiti kusvikira iko zino raidhonza radaise rave kubopa akatorotanga bopa gore rini sakapa ng'ombe yake yadya pesapa pesapa ndaimutaurira murume munext dozo ndichimutsanangura iwe shamari ng'ombe yako iri kuona here kuti hachisiri chimhuru ng'ombe zvikanzi kachiri kadika zvokuti manext do angu ese anoizira nyaya vese yakadya muminda yangu vese ndichimuudza uyu ndikamushedza kuti uyazitora ng'ombe yako iyi havuyi pamba pangu makaenda kwasabhuku pamanzi yakazitoa nemombe matsaga ndobva yazouya musi uno sabhuku ndiyakati mumokwata masaka mani sabhuku taurirana inini neuyu inini ndichiudza uyu nemaurayiro akaita ng'ombe yake noti akapinda nesanzi chidya chibage munda mangu chibage chatumbuka chichichovha handiti ndobva ndamuti inini nekwakabvira ng'ombe yako ndikuda matsaga 6 ndichiudza uyu ndaudza uyu ndobva abvunzwa nekomiti nasabhuku sabhuku akati no iwe unozigona here zvikanzi ndokwanisa 3 handiti zvikanzi zvikaine danima zvikanzi unoona kuti titi awareva iwe 3 ndo chaivo chaivo iwe uri wakakanganisira murume uyu hazviite chibvisa ari 4 handiti ndobva uyu anatsotaurwa naye mushe ndobva taurirana kuti shuwa ari kundipa mangani 4 zvakwana naiwe shamari ukaona pakachigiro uchiona mombe dzako chona mombe yako paikadya kwakura sei amsochangamira
pakadya mombe yangu inini pandakaona 8 madzinde sanzu rakakuzwa pano nepamushini apa chibage chacho kunaka chikata nemvura chakamuka mupurisa wenyu akauya ndiro akapaona kasi kwasabhuku wakatindira zvokupurisa ungu wati matsagana chaizvozvo ungu saka iwo chikazokurwadza kuti wazonzi poa ndizvozvo kwete kubva pamatatu pacho ipapo changamira dzidza kuchachengeta chifuyo topane nyaya wakadzidza kuchengeta chifuyo nhasi dai usiri bado pano ningisirei zvakawirirana nekomiti ndomaziso edu unoisa zvakawirirana nemaziso village deputungamiri wenu isai masagakuya achimiti ini ndikuti masagakuwa akanaka okuti makazoawirirana makaisa maminutes kupane nyaya chibage chamuka ungu hausoka chimutsa asi mutombo wangu waiswa kudhaya chachinja yaabhubhu yake uyu iwo wakatadza kuchengetsa chifuyo unoti kudiva 4 ipapo changamire ndikutochema chema okutodzifika zite zvingaya pandikatara zvamune muriwo changamire babe pandikatanga kutaura naye mombe yaita ipapo ndakati ndokupobhandira zvechibage aiwa ndati kuda kubhadhira mangani pa4 iwo ngokoni kubhadhira mangani ndaikukumbiro makanzi ari muchete nemachete miisirei 3 assessment yakaitwa nevanhu vekutanga vevillage ava nakukanganisa naye tingati wakanganisa mambo yake yakabereka mwana ari kudya munda make amai vacho vakafa akayamwa mumurumuri asvikira yesu hauna wabhadhara imombe dzaitoenda kunofura kumafuro achichinoya mombe yangu ichikamira mombe yako kaka uchipa zviripo here zvokuti mombe yako yoenenda ichiyamwa mombe dzevanhu usingaikanoira kana kuzotaura udenenge maminutes timupedzisire ngomana tikuzadzisa kuti pa4 pawakapuwa yange isiri mistake vaikorrekta mistake yangu waitopedza kuchengeta chifuyo verenge mukuna minutes ingoendai pane basi chete vamapira vana vanoti nyaya yavo najuo inyaya yemombe kubva ichiri diki ichidya mumunda mangu saka vanoti vakamboudza mupurisa wasabhuku kuti aone madyiro akaita mombe iya saka mupurisa akaona akati ndazviona sarai mutaurira vamapira vana vanoti mombe iya yakazosungirirwa zvakare pamurantana yakabva yadzura rantana riya ndokupinda mumunda moya ichizvuva sanzu riya pamwe nekudya chibage vamapira vanoti vakazotaura najuo kuti mombe yako yadya zvakare vari pamwe chete nemudzimai wake saka juo akazoti chokwadi ndazviona asi apa ndotokupaiwo bhagidhi rechibage vamapira vana vakati endai zvenyu kumba tozotaura nyaya yacho netiri chakanyuka abvuma kuti chokwadi mombe yangu yakadya mumunda navamapira vana vakandishedza takataura ini ndakati chokwadi pakakanganisika asi ndokwanisa kukupai bhagidhi rechibage kana zvichiita munondiudza kuti toita sei saka ndatoshamisika kuona ndashedzwa padare vatongi avo vati vachakanyuka ichokwadi mombe yenyu yakakanganisa asi imi hamaikwanisa kuchaja mega kuti ndikupai bhagidhi rechibage asi maifanira kubvunza kuna vamapira kuti zvino mombe yangu zvayatadza ndokubhadharaiwo sei anyapira vatsigira kuti chokwadi ipapo juwa akakanganisa pakuchaja wenyu vamapira vana vati pakudyirwa pavakaitirwa nemombe yajuwa vari kuda kubhadharwa ne6 bricks dzechibage kubva kuna nekuru chakanyuka
vachakanyuka vachema vati 6 bags handikwanisi dai vamapira vana vandidzikisirawo kana kuti komiti toenda tose kunoona pakati pacho vamapira vana vati ndinokwanisa kudzikisa kusvika pamasaga 5 mumabhagidhi maviri vameti zvakanyuka vati ndiri kuzvinzwa asi ndiri kuchema kuti dai vandidzikisirawo kusvika pamasaga 3 echibage pakuchema kwaita juo pamasaga 3 dare rizoti vanofanira kusangana pakati vameti chakanyuka vanhu vanofanira kupa vamapira vana masaga 4 echibage vose vatadzirwa neakatadza vatenderana vachakanyuka vati vamapira ngavawirwa nemupurisa vasabhuku vatore chibage nhasi chaiye 23 January 2026 nyaya yapera pakuti vamapira vana vari kuenda kunopiwa chibage chavo vaine mupurisa vasabhuku makaita basa makanyatsoita zvakanaka pakati pa6 bags pakati pa3 saka ndopatako ndonomira tiri pa3 eno unosaina murume amusaina 3 bags vavimbisa kuti maminesi into ngavabva vatora zvitora izvozvo ndinoda kuti mangwana makuseni mupurisa wenyu aisi kuti munotora ava vanopiwa 3 mabags api echibage handizvozvo mawapa mari taitiiswa ari kuamangara neamangarirwa amangara anobhadhara $5 amangarirwa $5 ndomutemo uriwo vakamhanga vakabhadhara yavo vakamangarirwa pasina kutiza baba inini handiyaziva magari yapera baba yekubhadhara pane iyo yokuti kwairi kuenda kwavari kuifamba nayo kware ndovekumbokonza kuti muroora wangu ndikauya kupa ivava nasi vandidzosa iwe mukuru adana ena mudziza kugara nazvo vamwe zvakanaka ndogara sei pana aiwa chiterereka mu iwe chamani inovapa matsaga mangwana makuseni 3 andowaidokuvapa vazotapiwa amangwana inovapa matsaga 3 mukuru wangu munotuma munhu anotora matsaga anembusa wazotaa ndogara zvakanaka sabhuku dai munotora matsaga 3 munopa baba ava nava ramba mitoadaidza kwenyu wagari zvakanaka hatidi kuvaona muno vana venyu vatongei handizi ivo mari yedare kasi wagona kukwira kwamambo amaipinzwe nyachirasi munhu aita nyaya ide